Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvepadera pamusoroi vaenzi vedu pamusoroi vanhu vari pano ana tete zvikuru nedzimwe neshamwari dzedu dziri pano muchiona varume vava pano inhau yechiitiko chamamungonzwa nofunga zvatekeshera kwese wadhiye ndingangoti nyika yese izvezvi kana vari kuSouth Africa vari kuzviziva kuti pane chiitiko chakaitika vana vaenda kumakomo uri musi yanga iri mande asi nyaya iyo haina kutangira ipapo chete nyaya yakatangira musi watambobva kumashure nekuti kubva kumashure uku panga pane nyaya dzakawanda tanga tichinetsana kuno kune vanhu tichirwira nyaya yeusabhuku vanhu vachidii saka mwana aenda kunodzora madhongi pagomo apo ndo paakaona jira rakanga rakafusirwa ipapo dzvuku ranga rakanyorwa zita raadzimai vangu nesenemu nemacapital letters barabayirwa zitsono zihombe rangu nemacapital letters rabarabayirwa zitsono zihombe rasawira wangu rasawira wangu ranga rakabayirwa futi tsono hombe pajira ipo paipa pane humwe hukushe so hwaita kunge hwekatsi here huri hwewaiti so unga uputidzwa nejira rimwe chete hatina kuziva kuti makushei akanga ari pajirewo saka mwana aona zvezvaipenya penya ipapa akadhonza jira riri adhonza jira iroro ndoparakabuda ndofunga ranga rakareba almost a jira iro mwana endokutora jira riye apa atombonotamba naro kudhamu kune vamwe vavanotamba bhora akazodzoka kwaa kumanheru ndofunga zuva rara kutodoka ndopakaina amai vake tichitora huna apa tichironga huna pabakwa ndopakabvunza amai vacho kuti nai mama makambonoita munamato here mugomo kana pane munamato yavakamboisa pai mugomo amai vacho vakati unongotoisa munamato mugomo auzivi kuti munoyera here mugomo imomo handi munoitirwa mukwirire here mugomo makutaura kuti ndatoisa munamato ndobva aburitsa jira rire kuhomwe yake kumashure vati honai jira ira ndanhonga netsono idzi dzazakatobayirwa pai pajira ira akati hwani yacho yadonha uku pandamboenda kudhamu tsono idzo dzaakazodzwa nadzo dziri mbiri nejira iroro achiti hwani yacho hamene payadonhera pamahuswa saka zvadaro rega rega rakanga rine tsono yaro mazita matatu aya zita rega nemazitsono mazihombe akabayirwa pajira iro tava taaona tava taverenga takati aiwa Jose watoita basa ko wazviona papi zvikanzi apo tikati nzvimbo yakwazviona panooneka zvikanzi panooneka pandaburitsa jira patosara pakaita gomba zvichiratidza zvine zvazvakafushirwa asi hamiri zvakafukunuka chi nei ndikati zvokuti tikaenda izvo zvinooneka zvikanzi pane makushe atodonhera ipapo pane aya muri kuona asarira akanamatira funga vakaenda nababa vacho akanovaratidza vakaona pankuine kamhepo so makushe yashuwa vakazva havana kuzoaona because taida kumatura kuti timaise pajira ipapo saka kwakatodoka funga takangorara tichizviziva tiswe pano pamba hatina munhu watakatsvaka kuseni ndo pandakamukira kunoudza uyu mwana wangu kati uye kumba uzoona zvinhu zvatakaona nezuro asi chandoda kutenda ihappy birthday kwandiri nekuti maprofita mazhinji anogona kutokuonera dambudziko tiri pakati sezvakafana otadza kutochiona hamene chichangoitika ndoda kutenda Mwari saka ndichitobva kunoudza mwana wangu ndakasvika baba vacho vaudza mumwe muzukuru wavo panext up vakabva vanoudza ava ndobva vatsvaga mukadzi wasawira iye anga ine zita remurume wake rakanyorwa ipapo kuti aone jira ranhongwana Jose asi rakanyorwa zita remurume wako neramai Jose nerababa Jose saka mukadzi wasawira akatonoka kuwe akatozoya kwakumanheru auya kwakumanheru ndo paakauya nevamwe vanhu vanonamata nawo ndobva tamuratidza ndobva azviona akabva atanga kunamata ndobva ati zvatofumuka ndikati maidhi musavharire jira indi ndoda kufamba naro da kuona kuti chiitiko kushinirwa hazviite zvakatoitika kuti ngozvitarisa vabva ati aiwa zvatofumuka Jose nesimba chichichi bva tangoshingisana naizvozvo bva tanamata vharavhara jira saka taimzi vakavharira jira baba vangu vabuda vangu vasipo pano ndobva vava Jose vatozodzoka mubva ndavaudza mai wake vazouya asi jira riye vese vanamata nemwavo vakaribvarura
Bajose vabva vatanga kundipopota zvikanzi wavabvumidzirei kuti vabvarire jira ndisina kurakidza adlamini. Inde achidangotiwo vatange kuona sida kuzorakidza baba because atezvara vangu ndisabhuku. Saka dakuvara ndaida kuti vazvione kuti noizi dzinenge dzichiitika mumusha vanhu vanenge vaine chinangwa chavo. Saka shuwa vakazoti tangobvarwa kuda asi baba vakazovasasikidzira kuti vavazivise kuti baba ndochituko chandaona. Ndaona paine jira rakanyorwa mazita akanzwa akadai. Alhamini ndopa vakati aiwa umire pari kurira simbi uye pamusangano kuti uzvitaure. Kana paine munhu ari kuita ushini wewe munomusha toda kuti azvizive. Ndobva zvaita saizvozvo. Simbi yabva yarira baba vabva vaenda pamusangano. Mubva musangano waitwa. Ndobva asabhuku akazoti pane mamwe mashoko atiri ati mwana wangu asumuka ataure ane chiitiko chaakaona. Ndobva vapiwa nguva yomubva vasumuka mubva vasanangura. Ini pane chiitiko chakaonekwa nemwana mugomo achidzora madhongi akanongojira ranga rakanyorwa mazita vobva vasanangura sezvavangu vaona ipapo pari pamusangano. Isai tongofunga kuti ataura zvapera ndokutozvifumura. Ndobva tagumirapo. But ini ndakasara ndiine kapfungwa kuti ini ndainzwa kuda kuti ndofana kufamba ndakubvunza kuti chi. Mande kuseni. Kuseni zvokuti indakangonzwa kuti mumba make maanorara nekuti umwe takazenge tamubvisa. Tata kurara naye kuno kubhedhuru. Kubva pachiitiko chekutanga takabva tati kuti achararega tizoziva zvinoitika. Bajose ngatirare nemwana uyu kwatinorara. Saka tandiri naye kwatinorara. Ndo patakabva tanhingirikina paya. Ndanzwa kuti mapinda munhu mumba. Ndobva ndazoti time ndaona kuti vari chikoro vapedza kugadzira. Pandikupinda kuchenda ndakaona vamwe varimo. Ko Jose ari kupi? Na Ruth Jose abuda na Godva enda kundi. Ndati Jose abuda na Godva achienda kundi. Ko kana anga kunzwa zviri nani. Jose adi kuenda kuchikoro. Hazvinakidzika kuti aiti apedza futi svondo rino iri asingaendi kuchikoro. Gozi uyu ari form 3. Ndikati azvichada izvi pakati apa ngaamboita se ngavaite serious nechikoro. Plus anga atofonwa nasisi vakachinzi ndaotora account number yechikoro ndoda kuisira mari school fees. Makasona ndizvo zvanaimba push ngaende anopuwa account number iye futi ngaende kuchikoro. Hapana yaenda kubva tapinda mugadheni mamina baba Jose muzati Jose mba mahamu. Vakati aenda ndikati zvikunzi atowana Godha aenda kuhuni. Ndikati aiwa Jose mufana kuti mumurove. Nekuti anga jere zvinaba. Shona akatora shamu yangu yembaro dzimwe dzavaishandisa ndikatoisa mukicheni. Ndichoti nhasi akada kuti arohwe ndichoti baba kuna baba ende nhasi kana mamurwa mangwana munofana kutomuperekedza kuchikoro munonzwa kuti asi kune problem here kuno kuchikoro. Ndobva tikasimbisana takagara tiringotaura nyaya yekuchikoro hasati taziva kuti pane zvatoitika kuvana. Dzisizvosvika 10 o'clock past 10 pakauya mubvana maini nevagodhi vachitaura kuti ndiri kudawo mukaka wedhongi mwana wangu haasi kunzwa zvakanaka ndikamiriwo mukaka wedhongi achitaura kwatiri pana. Tikati unokamirwa nani zvikanzi baba Jose ngavandikamire. Ndopa ndikati baba Jose vakwanise kukama vega dhongi redu rakatobereka mai manje mwana wacho ndokutanga rinogona kuvakava. Ndobva ndati dai watsvaga Godhi nani naJose vaenda kuhuni ukavamirira kana vabva kuhuni vana vobatsirana baba vacho kukamira. Abva atopindura zvikanzi Godhi ariko kumba. Ko Jose achari kupindura ati iwe enda unobvunza Godhi kuti ko Jose ari kupi. Ndiye anokuudza. Saka taitongofunga kuti pamwana vari achimboruta zvematohwe zvake sezvo kuti tiri muarea ine matohwe ino. Hapana chataita kumbofunga panguva iyo. Munhu uye adzokera haana kuzodzosa akamhindura kuti Godhi akamubvunza here kana kuti chi. Ndaona futi agara dzako matikofu atuma kamwana kakumba kwa zvikanzi zvanzi dhongi renyu riri pagomo apa. Ndikati chero dhongi rikava pagomo kana Jose naGodhi vasati vauya hapana anorikama. Ena kuti Godhi naJose vaite se vave vamukamire mwana haana kudzoka nemhinduro. 1 o'clock vai vana vanokumbana tikofu vatosvika. Pane kamuzukuru kemuzukuru wangu ndoka ndakati tatenda ukasvika kumba kwenyu ukanodya ukachinja uye kunoda kutuma munobvunza Godhi ari kunzi ari kumba kuti ko Jose waenda naye kuhuna ari kupi. Tatenda ndo paakauya paakaenda netumwe twazvo vasvika chidzoka achitaura kuti zvanzi naGodhi Jose auya ikoko kudhara. Jose auya kuno kudhara saka Jose ari kupi asi ari kuwanda nekuti haana kuenda kuchikoro. Ko chii manje? Tavatamira batatarisa. Ndakati asi chiendei kupi kwaanombochaja foni yake kunonzi kwaChando kwana Derek. Munobvunza Derek. Ende mudongorere mumba mana Derek because Jose anda tamba nevanhu vasingaenda kuchikoro. Auda kutofurika zvisina kunaka. Ndobva vaenda vana vaya vadzoka. Zvikanzi Derek ati Jose anabvira yakamana kusenda. Ndakati vese maona Derek aina zvika Derek tamona ari paona sekuru vake vangu vari panze. Zvikati komba mama dongora zvikanzi tadongora sekuru vacho vangu vautotidzinganisa vachiti bvai pana Jose ana kuya pana. Ndobva tatombopinda nomupfungwe ndikati saka arimo mumba imomo mamusiya arimo. Ndobva ndangozongosiya uno anazvo. 4 o'clock dzabva kwana Jose hapo pana. Ndopa pasvika musikana wangu ari grade 7. Kati Ruth ndoda kuti paendwe kuchigari ndafungiza kuti Jose achauya agotendera kuchigari. Zvino Jose kubva kubuda kwaita kusena hasati asvika pano. Chero pamuri kudya chikafu chake chirimo mukicheni musapedze chingwa chiri pano mune chaJose. Haana chaadya.
muite sei enda kana godhi iwo ndiwo wanga wandiudza kuti vabuda vese enda unobvunza godhi ari kunzi ari kokumba kwawo umuti anzi Jose wabuda naye aenda kupi Ruth ndo paakaenda kana godhi kunobvunza godhi ndo paakabva apindura kuti Jose ava ikoko kudhara Ruth ndibva azokabva ndikati iwo hatingasiri kutsvaga munhu saka enda futi zvari ngonzi auya uko tamutsvaga hako pamwe aenda pasisi vaka kunochaja foni yake nokuti pana sisi vake pavakaroorwa padhuza ndobva tatongosiyana nazvo taakutodidza seedbed yedu uyu ndatomutumawo kuchigayo taakuto mapreparation ekutonobika zvemadeko tatobika sadza tadya ndichingopedza kudya sadza ndava ndati Ruth enda unovheneka mumba munorara Jose pamwe time dzatantidya sezvo tine redhiyo inenge ichirira anogona averera akangosvikopinda akanotarisa zvikanzi umahamo ndikati kokubhedhu zvikanzi kubhedhu raako ndikati mhenena ndikatsvage munhu mukuru mandasiyana nazvo ndagara pabhenji pa chinguva ndo pandakati Ruth tora bhara redu upinze mumba ndobva Ruth yaita se anotora bhara da apinza mumba time iyo haana kuzopinda nebhara mumba akatora kanguva asati ndambozvicherechedza takazongona kudzoka kaka achigara pabhenji anzi mama nababa ndodedzwa naamezondai varapa vari kuti anzi Jose ari kumba kwasa asi kugona kufamba ndikati kwaangozi zvikanzi ndikati Jose achigara kwaangozi pamba pawachi paona hamuni kuda kutishandisa mwana iyi zvikanzi asauri tatanzi ane furu kumurongo ndikati iwo watoenda wakanomuona zvikanzi ndikati ko wadi kuyana zvikanzi akangozvambarara hasi kutaura ndikati mhenu baba wacho wabva wabuda paino bva watoenda naRuth uye netumwe tudiki bva vaenda paino chinguva ndakazonzwa kuti panze pane movement yemunhu aya akatora bhara ndobva vaenda ndobva vatora Jose vakamuisa mubhara vakutonditi uyai timubatsirana amai Jose tumupinze mumba ndikati kubatirana Jose kuti aita sei ndikati kaba Jose musashandiswe Jose ambobva seiko panapa ndopaipa vakati ndobva vadzokera bva vanoita mwana wokutota kubata ruoko negumbo 1 kuti vamupinze mumba inda ndakagara zvangu ndakatarisa bva vamupinza mumba ndobva vangomuisa pafloor pandikutarisa kudai dhaka side rese nevhudzi nemunzeve kwazara dhaka juzi rakazara zvidhongi ndibva ndatongo munhongo wangu zvidhongi bva ndamutarisa ndangotarisa bva ndatoti Ruth manya unodedza mai hope baba vacho ndadzokera munodedza godhi ndiye atora mwana wangu panapa ndobva vadzokera ndionenge vadiki baba vacho vadzoka mamuona godhi zvikanzi ndikati ko ari kupi zvikanzi godhi ari ndiri kurwara ndikati ko godhi anogoti ari kurwara sei ari atora chi Jose ko vane vaita sei ko vane asi ane zvaaita vatashaya anza tadzisa mvura yedu takutidzira moto vatadzisa mvura pamoto vatavamba mvura ikapo yakabhoila kuti tiumpe maoko akanga asina simba anga akangodai kugara kwacho anga akatozendamiswa nekuchistubhu chatinogadzikira mapoto kwaitonhora akangozendama nechistubhu chechi ndati baba vacho muri kumutambidza kapo inodirwa pamagumbezi paakarara torai ikapu muite kumbomunwisa ndobva vashuwa vamunwisa kusvika adzota kapu yemvura ye isina chinhu akapedza yazenge ndibva ndaisa iri tii ndobva tamupa tii akapu tii haana kuzonyanyo ino ndobva tangosiyiwa pakadaro tora magumbezi bva tamufugidza sisi vacho vabva vazosvika ndikati Jose onai zvaakaita zvikanzi kochii tikati Jose abva pana pakuseni asi kuzowanikwa kwake tatodedzerwa naamezondai isu kumutsvaga taachimutsvaga tarisiri kumuona saka tozodedzwa nemanexta kuti yai mutese mutore mwana saka baba vacho ndovazonomutora vatomboenda vachimudza vanogona kunanaidza vatoiseta zvebhara takataura isitaitomaita totuka Jose titopita kusanzwa chichi paipe titomupomera mhosva takatandara ndofunga kusvika kuma11 ndopa vakati ndakuenda kumba kwangu tikati alright isi vatazotuta mwana wedu tawaridza bata arara aiwa anga asirutaura bataenda naye ndobva anorara ini panguva yandatombocheredza kuti munhu asitarira ngoti pamwe achiri ngobatwa nechando ndaiti pamwe akabatwa nechando pamwe nekupera chisimba kwacho because ava vacho ini handakukwanisa ndiende novaona vanganga vauya kuzotaura kuti mwana ndamunhonga ini papa Jose ndikati pamasvika maona amaizondai vachiti chiko vaona nekuti pamba pacho paakanhongo hapagare munhu mazuva ano panongori nemunhu akakumbirwa kuti anozongopota achiuya kuzorara zvokuti the whole day panosura pasina chi panosura pasina munhu panozowanika munhu kuma 7-8 paanouya akungorara chete saka akangorara anoguma angumuka kusena achidzokera kumba kwavo ndo paakabva ndati mavabvunza zvikanzi ndikati vati chii zvikanzi vari kuti ndatopinda mumba ndarara pandasvika pavhuranda panga pasina munhu ndatosvika mumba ndarara asi ndasati ndakotsera ndiri mumagumbeze anzi ainzwa chiskrini dho chake chiti gu ndo paakati ndiani hapana aimudaira ndiani hapana akamudaira anzi mukadzi wenda akamuka ndikati asi imbudzi chii ndo paanzi pandakadongora ndipo pamawindo ndikabva ndaona pane munhu akazvambara andakatotanga kudedera ndiri mumba so
imbavha ko munhu wacho haasi kutaura ndianiko hanzi ndida kungotaura nezvo apo ndidii hanzi handanda kuti ngazvotodedzera kuti nditi mbavha ando pandakazozonyadzotera ndikanzwa ndini Jose handiri kunzwa kupera simba ndikati Jose ko uri kubva kupi hanzi haana kudera ndikati Jose wokupi hanzi akati angoti ndini Jose hanzi ndopandainzwa hanzi achitaura kure ndikati ko uri kubva kupi hanzi haana kuti daira ndo pandakabva ndazovhura dhoo hanzi kuti ndichipinda chiscreen door yaane hondo pachiscreen door ndo pane musoro wemunhu bvisa musoro wako ndivhure chiscreen door haasi kukwanisa saka mai ndovhura sei kuti ndichibuda kandi ndinodedzana mama vako saka vati ndanga ngazoita ari kutopusha here musoro uya kuti ndizokwanisa kuvhura screen door ndo pavakazouya ndokuzodedzera kwavakazoita kuti tizonoona mwana tikati kuna baba vacho ava taziva kamwana taanaye tarara kuseni ndakatomuka chita mabasa ndichingoti akarara ndichazomuona time shwa ndambui kana unomvura handidi kunyepa vakatomuka vachita zvemugadhena kwatozove chinguva ndo pakazoya gogo vagodha Jose ndauya ko Jose ari sei wandanzi nababa kuti hanzi vakamutakura nebhara ndakati Jose akarara hande tinomuona ndobva ndatosiya mutsvera wangu pasi ndobva tapinda mubatambati uyu ava bva vazama Jose zi Jose chi zi haangadayiri ko manje chi ndopa vakabva vaita sepa ndati ko godhi wenyu ari seika godhi ndewandira toti atondiudza godhi ariko zvika ndikati godhi arita zvikanzi godhi ariko kumba kwaringo ndiri kunzwa mudumbu ndiri kunzwa kupera simba nemusoro ndikati kwari godhi ari kunzwa mudumbu kupera simba ko kuvanga vaenda unoitei hande tinoona godhi ava ndopa vakanditi maona here muhwezva wakapoka kambera mwana ndikati ndaona angasina here kurara kuwati hwanda zvake mumusoro wese wezuva tichimutsvaga akahwanda kuseri kwezumburani raatete vedu zvikana ambuya bhura pandaona kuchibva muhwezva wacho uko akakambera ndasvika pavhuranda hande munoona shwa ndakaenda nawo tikaona mai takatanga nekuvhuranda kwacho iko nawo nemumunda kumberi uko ndozosvika ndokona patakanhonga demo rake rairatidza idemo redu rakangaenda naro yeso ndo pazvakatangira ndapa saka manje chi handi ndiona godhi ndovananga ndapfuura nagogo vacho mhandana godhi wamukase ina hana kutidaira kochiko hana makatsvaga here huni dzacho hapana nyaya ndobva ndakuende kuna gogo vagodha ndobva ndabuda ndobva ndauya kuno gogo ndobva ndamusiya ndandosvika mba ndatotora bhara rangu mba ndaisa mabhaketsi angu maviri mba ndadaunchera mvura pachibhorana ndopa ndakaona muzukuru wangu akavakira muno muyadhi pasera wechikadzi vaidhivha mamukasera mukati handu vandati ini ndichi ndine zvandisikumbonzisa Jose nagodhi ndionanga vari kuita musikanzwa Jose akapedza last week asingaenda kuchikoro tamunhonga panze nezvivonzi vobuda vaenda kumakomo Jose woswera tisingamuone musikoro wese godhi ndiye wonhingirikina ariko kumba kwawo Jose angasvike kumba saka ina asumbozvinzwisisa vakati ko godhi ndikati Jose akarira kumba uko asimbotaura ariko zvikanzi hande ndomuona ndoramba chitaura ndikati hande ndikazvikanzi namaidhivhaini hande Jose ndoita se ndomuona ndobva ndaya nawo ndobva vamuona sekuri Jose muri seizi ko chizi vakamubvunza zvakawanda angasingaiti sei akatooma kutozama chita zvezvo kutomukakata kana ndobva saka chiinai mugogo ndikati amen hanzi hande tinoona godhi ndikati hande munoona godhi ndobva ndakuradzai pacho paakakambaira sekuru venyu vachifamba ndobva taereka ndobva tanovarakidza ndobva tapfuurira kwana godhi ndobva vasvika pai godhi takamona shwa akarara kusaidi kumota akamisa makumbo mudenga ndobva tamutsa gogo vake ndobva tazoona godhi ari sei godhi ndakati ameno godhi akangorarapa ko godhi chi nguva yaana kutidaira nguva iyo vakatozokandura chisaga naambuya bhura amaidhivha vapfugama padhuze navo vatakauti anenenge vatazve zvemunzeve zvezvi but zvailauda tichizvinzwa isusu vachiti godhi chi hamuna here zvinhu zvamakanobata musango kana misungo chero ichi inenge yakatewa musango munogona kubata munhu akagadzira chi zvinhu zvake zvokukanganisai ko chii ndo paakatanga kutaura pakataura zvemusungo akati aiwa zvikanzwa zvinhu zvinenge zviri zvezvigure kune zvigure kuno pamakaona pakaiswa zvinhu zvezvigure mukaita sei mukaita musikanzwa zvikanzi hatina kubata zvinhu zvezvigure ndo paakabva atongotanga ipapo zvikanzi aisusu tichienda kumakomo akapfuura kwazinondo pamberi apo takaona vakadzi vanga vakaita zvidenderedzwa vakaungana asi vanga vasina kupfeka tvatatobokurumidza kumudara tikati 3 zvikanzi aiwa zvikanzi vanga vari vangani zvikanzi vanga vakawanda tikati wakavaziva zvikanzi handa kuvaziva kuma6 kunze kuchinoti mbupa because chero vanhu vatakazarana vakaona pachibhorani vakati ava vana avakamukira zveshuwa kwakati mbu asi kuti kuona kuti iko kune chinhu waita sei waizviona nokuti hanzi godhi ambuya yake vakatomutaudza nguva handiti hanzi mama amukira pachibhorani hanzi vakatomuti ko godhi hausi kuenda kuchikoro here akati aira nawo achifamba vachitoenda akati tiri kuenda kuuni naJose
takusikuenda chikoro nhasi mande waita sei uri kuenda chikoro anzi handisi kuenda ndigongo iombe aiwa ndangomusiya achienda zvake asi ndakabatikana nazvo ndoka paipe paari kutaura kuti takaona vakadzi vanga vakaita chidenderedzo isi takatomhanyira kudomera tikati vari 3 here zvikanzi aiwa vanga vakawanda tikati wakavaziva zvikanzi hatina asi takaramba takatarisana navo pane akatibvunza kuti matiziva isi hatina kudaira takabva tatendoka bva tadzoka tichibva tatiza taakusvika pakananga nepazinhundu Jose ndo paakadonha akatadza kumuka ndo pandakazobereka Jose ndikani asi Jose ndakaya ndikamusiya munda maangozi ndo mandakamusiya ndichimuburitsa Jose pakasvika mumwe mukadzi akatibvunza kuti mese zvamakukundikana achatakura umwe ndiani mataurire emwana uyu handitika akati pakasvika mukadzi akangotibvunza kuti mese zvamakukundikana achatakura umwe ndiani ndobva takamubvuta patamhanya kati tida kunyatsonzwa nyaya yacho kati chiti pamwe munhu wekuti kona kuzonobvunzawo tikati ndiani mukadzi uyu zvikanzi ine handimuzivi Jose ndiye anomuziva tikati Jose ndiye anomuziva tikati ndiani zvikanzi zvona aiwa ine handimuzivi ndo patakati vasiri maizonda here vanogara paangozi zvikanzi havasi amaizonda tikati godhi iwe vanhu vemuarea muno mungatoti hauvazive zvokuti ungati kana vasiri amaizonda sekangaita vanzi Jose ndiye anomuziva Jose akataura ndatete vake ati hoo vapi manje ndobva tagumira ipapo ini ndichibvako ndakabva ndangodzoka ndakuzomira Jose pagodhi pakataura nyaya iyo ndava ndakabva ndaudza baba Jose ndikati baba Jose ende munonzozvitaura nani nagodhu kana kuti dzakuda kubuda kana ndichii asi ende sei munonzwa shona kwabudisa mukateni nguva vakaenda kuda godhu godhu abva ataura maitiro acho zvaireva kunge zvakabuda buda akacheuka because aigara achichoka choka zvezvekunge munhu ari kuona zvizvapari saka isi panguva achingacheuka panguva yambuya yacho paachipedza kusara vati saka iwa godhi kana makaona izvozvo wazongosvika mumba muchivata usingatitaure kuti Jose wamusiya umu ende masangana nezvinhu zvakadaro sei haana kumbodaira godhi nguva iyo haana kumbodaira nguva iyoyo akabva angoita se angonyara achibva tamusiya ndo patakabva tangokuzivisawo vamwewo ndoto ndakazotozera ava ndofunga vakapfuura nepana vanoona kana vachienda kumvura uyu muzukuru wangu ariko vanopfuura vakapfuura 2 times kuseni pana indi asambaudza dzatove kuma 11 ndatozozwa zvakataurwa nagodhu baba vacho vaende ava vanonzwa baba Jose ndopa vakati kurumidzai kubika ndoda kubopa ngoro da kuenda naJose kuchipatara ndikamboenda naJose kuchipatara zvikanzi ndobva ndangotora muri wangu mandagadza pamoto ndobva ndamhanya kunodedza ndadambuya bhodhwa yamunizure zviri kumba ko munhu uyo wambe kwataitsvaga nezoti tichiti arobva kuchikoro takazonomutakura nebhara ndo pandakatanga kuvatsanangurira vakati ko mambuya ndafura nepapenya ndikati hameno zvandandichifunga chero atete ndakavaona vachienda kuchikoro kunobika ndikatoaraira dhora ndada kuti mwana wangu antorwa muzukuru wangu antorwa foto panguva yandakashaya ndovakudza uchiti chii because ndasanda ndatombobata mastatement ekuti vana havane zvimwe zvinhu zvakavavhiringa takatongoita namamukase ndikada kuti munondibhadharira muzukuru wangu kuti foto ari kunzi ari kutorwa vana ndikamupa iye mari anogona kuidya ndobva ndavapa mari panguva handina ndakatozoendera vakuma 11 saka ini manje fungu yangu kuti baba vari vada kuenda nemwana kuchipatara ava vana vatatu nokuti ava maiti vakubva vose vati gogo fambai nevana imambo yabhure fonera vanhu vekuchechi tikati shuwa maiti zvikanzi fambai nevana kupi zvikanzi dedzai mapostori vana ava vane kuvhiringidzika kwavanako shuwa ipo ndipo takatanga kuita se kuvhurika tikasiya mafoni ava vangiriri vachifona vachiti ndikatombovabvunza pane wamabata here kuvamapostori zvikanzi mafoni evamwe atiri kutora arita se ari kuramba tsanangura kaJose kuti makaona chii uchiri kuziva tsanangura wada kuti vanzwa rimwe papa ndo pazvinoperera because ukamubvunza nyaya yavayo dzimwe nyaya anotombotaura anotaura dzimwe nyaya anotaura hatina nyaya naka dzakawandanyaya naye dzakawanda but ukamuona aine tiwafana tumwe tudiki twese vanenge vachitotaura but asati apinda nedambudziko iri anga ari munhu akaita sei munhu anofara munhu akaita sei munhu anozvifara pakazara shamwari dzake zvekuti unofunga kuti baba vacho havaitombokarira ende aitombovamhanyisa vanozara panapa pana vese munaini vanovinga ipa ndichitovaseka ndikati mavusikona chipo chirapo bhora saka vapana vese vanomuteerera nenyaya yebhora iyo kana vapana vese kuchikoro vanozara panapa nenyaya yake anozara zvori shamwari dzake dzinoshaya kondozo chiro mubhedroom atinovata munoitwazara imomo utozara bedroom mangu motanga kuita zvanenge vachitemo uchitoshaya zvimwe zvinhu zvako utoziva kuti pamba neschool drive yangu pamba nechiapa hamuna iye ukatomuudza taitoona kuti pamwe haatogoni futi kutodzingawo shamwari because pamwe mhosva nezosara topomera iye
kuti iwe Jozi kuti pota uchitsura shamwari dzako. Saka pamba baba paitozomboda ndikati imamusikola here chipo chiri pamwana kuti muno musha mune vana vakawanda sei vana vachiwandira pana ngatinamatire chipo chiri pamwana mwana wedu anofanira kuita MP ka sei achiunganidza vanhu kudai ari mwana mudiki Jozi paite zuva rokuti munoswera pasina vanhu 2-3 vamutsvaga vezera rake nevamwe vana vadiki kwaari ipapa angobuda gedha chine pachibhorani vese vanozara ipo pachibhorani paanenge ari ini ndiri kuona ndo pakatangira nyaya idzodzi because patakanhonga machira iwe apo kapa nyaya idzodzo dzaa dzakatsvuka mazuvayo because ndee vanhu vandaitonetsana navo vaitoda kuita sei vaitoda kuti vatore usabhuku kubva kwandiri saka ndiri kuona kuti nyaya idzodzo dzinobva dzakatangira kusvika dzazobata kune mwanako kana vakatadza ini munhu mukuru that means vakaona kuti uku katimurwadzise kuvana kwakachipawo ini ndiri baba vangu ndosabhuku ini ndiri second sabhuku saka mundongo ini ndichizvicherechedza ka paka tinatezvera kuti ndosabhuku handiti vapenyu baba pane pakatanga kungorwara baba gore rakapera muna Augusta pane humwe huru maitikira atakaona mumusha muno musoka nanhasi unewa usati wapera vanhu vatanga kungokirasha vachotakura mashoko vachinotaura kuna Edmund Sirizo pane imwe gate crash isina kunzwisisika yekuti waingotongoona kuti kuna vanhu vari kundirwisa ndisingaite sei ndisingavarwisa vane maonero avo isusu nababa hatina problem inini ndini second sabhuku omo ndini assistant sabhuku wamudhara saka kana vamudhara vasipo ine ndinenge ndiri overall pazvinhu zvose saka vakazomborwara kubva last year muna rwara bvira muna August vabatwa TB saka taipota chienda navo kuchegutiwa chinorapwa chienda navo kuchegutiwa chino saka paka madhays avangotanga kurwara ivo vasaonekere panoitwa musangano apa chiti pakaitwa musangano zvakabva zvatanga ipapo kuti ndikaenda ipapo kana respect yacho vaingoona kuti hapasina vanhu vanongochi kutaura zvavanoda vanonga vachitadi anomaa nenyaya dzacho imweni anomaza panongoitika chinhu nyaya dzinofamba zvekuti ini vanhu vakawanda vanouya panapa avazi vachitaura kuti ndingazi ngachiti zvakati ndikati aiwa musatsvagi zvevanhu handisi kutsvaga chi handisi kutsvaga vanhu tofanira kungoita zvinhu zvete zviri right saka tikaona ndo pakanyanya kutangira dambudziko rangu kubva ipapa kuti mwana azosvika kuti adaiso kuti iyi inyaya yekuti anenge akasonerwa nevanhu ndizvozvo unofamba nemhuri vanhu ava vakasangana taura chokwadi maonero angu anogona kunge vakasangana kanofanira kunge kari kagurupu so kanenge kachiita nyaya idzodzo Rozi kana tichitaura nemusoko muchiitiko chana Jozi ichochi chaitika tikutsvaga vabatsiri handiti tichitotsvaga vabatsiri tofamba nemwana ndofunga Saturday Putonzi Edmund akatuma mupurisa pano nyamba kunotora nevanhu vatoenda kutaura kuti mwana waparadzai mushama Dlamini nemumwe shamwari yake vaenda kumakomo inoti kune makomo anero inonzi Chengoma rino vaenda kunotema huni dzekutengesa vanga vaida kutotengesa huni idzodzo saka vaenda kumakomo enyu anoyera vakanobata zviyereswa zvemugomo saka zviri kunzi havasi kutaura vane zvavakavhiringidza saka Edmund anga atotuma mupurisa iri method yekuda kuti tichisungwe isu tiendeswe kwamambo kuti tinotongwa kana vana ava zviro zvakavavhiringidza isu tofanira kutozoripa kuchekuriwe kunonzi kuchenura dunhu handiti nekuti isu achititsanangurira takazongoendawo indakaenda chingano chipiri ndambouza baba ndakati baJozi babe makanhonga machira mugomo ndakakudza ende kwaEdmund makanyarara neizviona zvazoitika handei kwaEdmund nekuti ndida kuzotsvaga vabatsiri kana zvikandiitira mushe ndichatikurukura tine mhuri yangu toda kuzotsvaga vabatsiri hatirambe takanyarara zvekuti tinotogona kutozofa isusu tikasiyira vana vachi dambudziko ndo pavakabva vaita kunga vakaneta vandakazokumbira ndikati mbuya munachida kuti mundiperekedza kuenda kwaEdmund panguva ndakatofunga ndiudze kwamudenga ndikati pamwe vamwe wangu havasi kunyanyita nechi nezvazvo ndaida kuenda nawo
saka takangosumuka shuwa tikaenda kwamambo. Ndichosvika kwamambo ini tichimumhoresa tichivaintroduce vakati taurai zvenyu kasinyainyaya kasvika kuno kudhara. Friday ndakanga ndiri pachinengundi pane vanhu 3 vakaya pamota yangu vachitaura nyaya yekuti vana venyu vakanovhiringidza makomo. Mutofanira kuti paSaturday vana ndakatuma mupurisa wangu pamba penyu. Ivhanza akauya ipapo. Ndikati Saturday kana akauya Saturday nguva dzatikwirei pane nguva yandakabuda nemwana ndichimuendesa kumunamato. Baba vacho vakabуда vakaenda kuhuni. Shuwa kana achitakuona pasina vanhu chokwadi kana Saturday. Zvikanzi matera angu ndakavhara handisi kutonga vanhu. Vanhu vakanga vaine nyaya dzaifana kutongwa Saturday ndakavhara nekuti zviri kunzi matunhu akasvibiswa. Ndikufanira kutofonera ana zanamwa vaedza chief Chivero. Kuitwe chivanhu chematunhu akasvibiswa nevana venyu. Kati ini mambo izvo handisi kupokana nazvo. Ndiri kupokana nazvo. Kana makatodzwa makaodzwa gwa zvikanzi sivo vanhu ivavo vari kutoniteveredza futi kuno. Vachizondiudza kuti vakateerera vabereki vana kuzokuudza kuti vana vavo vakakanganisa dunhu renyu. Saka ini ndinachingomira kuti ndione asi siudai mamusina kuenda achitotuma futi mupurisa kuti auye nekuti vana venyu vakasvibisa. Ndikati izvi kutsanangurwa nevana nearea yavari kutaura havana kusvika kumakomo. Ko inini headman wangu mwana wandakambononga ari ega panze asina kuenda kumakomo. Kusvibiswa here kwematunhu enyu. Ndo pandakati ndobva vamira zvikandikati aiwa akanga aenda here kuChengomo pandakambomunonga ega panze asina umwe wake. Ndofunga ndakazotanga kutseketudzirana navo ndikati inini kana ndichiona nyaya iri kwangu ndobva ndatotanga kutovaudza kuti kune nyaya yemachira headman yakaita mumusha mukatoya muchiitsvaga muneiwana nekuti yakadedzerwa pamusangano. Kwamuri ndofunga ndoko yanga isina kusvitsa. Kune machira atakanhonga asi anhongwa nemukomana iye anga akanyorwa zita rangu rakabayirwa tsono nerababa vacho nerasawira wavo. Tine muzvikono matakaenda tikanoudzwa tsananguro tinadzo. Sio zviri kuitika pamwana takanga tagara tatozvichengetedzai mwana wenyu akutorondwa. Ndo paipe pakazoti pane vanhu vaitsanangura pane vandakatoona kuti ava vari kuvenga murume wenyu. Mumagariro anoita vanhu musha akatoti vauye apa. Inini hangu hada kunoudza ini kana ndimubvunza kuti ndiani handidi kunyepa ndakavabvunza mambo. Akangoti moti murume wenyu auye nditaure naye. Ana Dlamini nevanhu vangu tinobata mabasa akawanda ndachakaipa nawo ngavauye. Ndaichofara kuti ndiende konhasi kwamambo. Saka pandakafonera mupurisa wacho nezuro manheru akanditi havasati vadzoka vakaenda kurufugweru. Akati kana vauya nemunhu ndichazokufonerai modi moya mozokusangana iko. Saka ndiri kungomerera kuti ndidzokere ngonzwa kuti iwe vane mashoko api nenyaya iwe. Takapedzisa nyaya yedu inimi semhuri muri kuda kuti zviitwe sei? Chii chamuri kuda kuti mubatsirwe nemhuri yeZimbabwe? Inini ndoda munhu anondibatsira pamunhu. Mwana wangu apore agone kudzokera kuchikoro. Nedambudziko irori remachira iroro ndoda kuti kana paine munhu anokwanisa kuziva kuti zvakaiswa sei kana zvakaiswa nani achikwanisa kutibatsira kana achikwanisa kuita zvimwe zvaanoita kuti tione munhu iye akazvita ipapo ndiwo vabatsiri It's